Segura. Zigama. Be patient. Andiga. Just it. Kwaka sa uya seguro. Anifano ngani mwa mkadzu. Anda zigwe ni mwa mkadzu. Yo zigama chiti. Nekuti kataza kugadzikana. Akazo uya unuzuguro kutora nyayaji. Seguro. Mufano nzuiso tumurumu wangu ndichiru kumuda. Ipapo ndapanzu. Asi ndiriku kumbira kuti iwe udzikame. Andizi. Ukadzikama yo se mukadzi mukuru. Tsukonzotora nyaya iyi zvakanaka uyu. Pakapa ndikuona kuti haa. Ona ugadzika. Anyway. Shinzo sekuru. Torombre. Peter. Seguro. Seguro. Dimunesa chiremerera mumusha wenyu. Ah, sekuru panozotinetse pacho kana chiremerera chacho chakuita kucherwa kunge ngoda sekuru. Ko zvasiyaneka chato chifumuro nai. Chikafu. Aiwa, chikafu regere. Ndiri right. Tinoa aiwa, musazvinetse ndofamba takarunge. Nzuru. Sekuru. Ah, ndikureva maibibi, maibibi rongedza henyu. Chikafu udzoke tinyatso taura nyaya iyi. Ah, ndauti chizvara kuti nyaya ndatoya ndakasunguka kuno ndakataka kuti nyaya ndinovhunduka. Muzukuru hapana chinovhundidza apa unovhunduka ikana ndizeura kwano. Mukozviziya vanhu. Baba bibi. Mai bibi mudzimai wako ye aita kuti tikubedze uye pano zvakaitika zvakaitika ari kukumbira ruregerero kuti uya tidzokerane munhu wangu tivake mushauri tiri pamwe chete ina handizoti ndingaiti sei iyi nyaya yakundivava ini sekuru tigari tabudirana pachena. Inine zveimba kana musha wokuti unotatamurwa kunge ndandi handiti munhu akatembwa kuti uchadzokedzera kunge bhandi ina ndingambozvibona zvinonetsa kana iriyo nyaya yamati hanzi ndo yandafambira panapa handisi kuona tichikwirirana panapa. Munhu zvakapotseka zvakapotseka zvakatadzwa zvakatadzwa munhu kana azvityora azvirereka auya kwauri muzukuru unofanira kumupa unzeri handipo. Ndikuzvinzwa zvangu but inini kwandogara kumazuva mutadhaira tinorove tinoti SP brick takugara pazvidhini panapa ndokunzwa kuti ndinenge ndakudzirwa nemasofa handisina kumajaira handiti nyaya munoramba kuchitaura iyi kai hamusi kunoti makutondibaya pamwoyo chaipo neshamunyoro andikambokupona ini ndikuti nyaya ndakapedza nayo ndatofanira nemunhu akwira mukombi handiti achifunga kuti apedza nhamo ndikumhanyira kuinterview yotaka kuchidzorera iwa reverse idzorera mabhasito kuchitsvaga vanhu ndo zvamakundiita panapa nyaya aiperi nyaya yakaita se aibabibi hazvinzwaro muzo hazvinzwaro babibi ndokumbira regerero murume wako mai ndokumbira regerero ndimi waga murume wandinodaira mwoyo wangu wese mwoyo wangu unongoimba imi mumwe mwoyo chirandu kutadzirana vandinotadzirana ndiregererei ndimi makandibvisa muumhandara kuti ndisvike kunzamai sori murume wako
nasi ndamwe chikanu hey murume wangu inini manje ndigare ndakutaurira muzora nasi nyangwe uyu akadetemba nemurume wake wepi andisi kudzora chimba zvawakandiita andisi kusvikanganwa muzurura hausi wakundidisrespekta weni sekuru ndinouromba handisi kukudisrespektai but nimi hamusi kuziva hamusi kunyatsoziva zviri kuitika ndinovimba kuti akakutaurirai baba bibi ngatisandireni hedu maafidavit ndokupa hangu imba ndokupa kana nemota iyo ndokupa hangu chose sekuru murume wangu ndomupa hangu imba nemota baba bibi ngatisaindira nepasi kuti unyatsonzwisisa kuti ndakumbira regere unatitsoke kumba wani iyo mwoyo yekutaurwa iyi yemba nemota kuratidza kuti iye akaperera pauri kuperera pandiri inini kwandiri handisi kuona kunge munhu akaperera ndiri kuona kunge munhu apererwa handika iwewo ndowaitaura kuti hende ndindine chimuti ndindine chimuti manje iye zvino inini ndindine bhemba nebakatwa zvikuru kuita muchirugu iyi sekuru saka naye wakuita muchirugu zvinova kuti isu wada kuti chipfeka hembe dzesimbi kakuita kuti bhemba risakwanise kutichipa ndozvakutaura kai inini muzukuru mudzimai wako apa ari kuchema misodzi kuti murume wangu ndodonha naye ari kukuda kuti anodonha newe samukandire panze zvazenge zvachinja nguvai asi zvausiriwo mubatirwa ndanga ndajaira uyu inini ndinokuvhunduka chaiko chaiko aiwa unokuda kujaira nhamwe unozoti dzimwe nguva anyatsonziso chichino kunetsa unekame kashavi kenhamu kamuso kanongokubata kanongokuvhiriniso zvinoda kuonerwa but papa unokusina kanambopfeka kana underpant but unoda kuonererwaandika muri kuzvona apa inzwai sekuru ano ndiye handidaidza pano ndiye handisumwa kuti ndiye pano handiti ende zvaakunditaurira nyaya kuti handina kupfeka andawini zvinei newe nemupisiro uri kuita nyika wesekuru nechida kufamba kandichirohwa nemhepo iwo zvakubata papi aiwa zai zvokutaura naye sekuruka izvi zvinganetse izvi zvinganetse ipapapa handizivi kuti foni inoita marii foni inoita mari but somewhere around 250 US munoiwana ipapo zvonetsa izvi vavakadzi vechirunga posi posi selma iyi foni ndokupa izvi semunhu ari kutambura kudai handina imwe mari panapa iyo 250 US sekuru gupurero bozi kundipa gupuro rechi mave maus ka mati munotaura chirungu ii ndozvandoisusu talo grade ndipoka iyoeuma newe bozi kubvira zvandakagara newe wakandoona ndine makushi echirungu here unotipa gupuro reus people I think you are now disrespecting me nezvamakuita izvozvizvi makutojairira inini maeaunyengererwa futi indakuenda sekuru zvepanapa ina handikambozvikonera uyu akandiramba kare uyu akandiramba kare uyu kundibata kunge chikorobho mukadzarapo tioonana sauchitaurana sekuruchiiko ndani nhumbu uri da kutotaura kuti zvawakandiunza panapa zvezvia 30 seconds dzawakatipinza mubedroom ukabva panapa uchinditandanisa wakabatira pamiri sekuru musatombotsikitsira muzukuru ndewenyuyu handiti sekuru nyatsonditaurirai zveshuwa munhu wadya gaba rebeans dzakasiyana siyana ndonozvitanga kunopomera inini yeredhi kuti ndoyandisurisa inini hakuna zvakadaro enonotsvaga murume wemuridzi wenhumbu iyi nonsense ngandipude panapa.